Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have 2 curriculums, which are ZANO and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe namhla ngelinye ilanga nasi rari mwezuva tadzoka munzvimbo yedu yeya yatinofarira kwabhora Juru Growth Point. Aiwa, pari zvino tambochinja hunting ground maziva tichitambira kurushinga kuko pari zvino tiri pano apa pabhora. Nasi chatiunza kuno kunzvimbo ino ndiche mwanakomana anoti akaroora muzukuru weN'anga. N'anga iyi inototyisa, inonzi yakambouraya munhu ikabvisa maziso ikabvisa mino nemaprivate parts. Nyaya ikaenda mapurisa akaitya akaisiya yakadaro, ina handiikwanisi. Akaisiya yakadaro njengokuzwa kwethu balaleli emakhaya namhlanje sikhona pha kobhora silojaha othi yena wathatha umntwana untombi esuka endlini kugogo oyinyanga. Ngakho-ke kuthiwa kule ndaba yayenzakala emuva ngale kulo mntwana wafayo. Umntwana kagogo wena lo wafa, wakhitshwa amehlo, wakhitshwa umlomo, wakhitshwa ama-private parts. Ipolisi yathi fika yabuza ukuthi gogo kuhambe njani. Ugogo wathi umntwana ama-private parts adliwe ngamagundwane. Amapolisa ayesaba ukufika khona. Zvinotyisa shumba. Zvapera izvozvo zvinonzi zvakare mwana uyu abva abvisa pamwiri. Murume ari kuti korubviseko pamwiri. Murume naye oenda kumapurisa. Iye mukadzi wacho ufoni wanzo yakuna bva avashauda kuti mikai anoziya zvakabata. Anoziva paakatsika pazunguzike zvekudaro. Munorangarira mhuri yeZimbabwe tichiramba kuenda kwaMutare kuBoomgate. Nhasi hatisi kundosvika ikoko because munhu wese anotaura kuti uku kwamabuda kuenda kurufu. Shumba, ini ndichiri 2K shumba. I still want to live. Ndichinoda kuenjoy your life. Saka naizvozvo mhuri yeZimbabwe tichangokurukura nemukomana uyu. Divi remudzimai wacho ari kumba kwagogo, N'anga yacho hatikwanisi kuenda. Divi racho hachakwanisi kurinzwa. Takutongonzwawo zvekutaurwa nemukomana iyeyu chete. Yikho-ke balaleli emakhaya ukuthi sifike kugogo, sifike ukuthi sikhulume lo sisi asokunzima ngoba sesisabela lathi impilo yethu phela. Kunzima sathi ukuthi sikhulume lo jaha esichasisele sizezwa nje iside lakhe, sizwe ukuthi yena uthini kuphela. Ukuthi sithi this time around sinike isitori esibalanced. Ngani kuzaba nzima kodwa ubhuti uzachasisa yena ngendlela yakhe. Isusu hedu hatina humbo ukuthi mapurisa takaudzwa kunzi CID Harare yakauya kuno. Vachitsvaga nyaya yemedhani kuti pakaitwa hanzi akatorambidzwa mwana wekuitwa postmortem. Anotoenda kumocha. Akanzi hapana kwamunoendesa kumunangisa uku. Asi vanhu vakanga vaona kuti abviswa mino, maziso, zvakanzi makonzo ari kudya. Ivo mapurisa akasvikira kudzokera kati hongu makonzo vigai. Isu tozonzi asenguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mhuri yeZimbabwe ndinoti William Matiki, ndakakurira mhuri yeDawindewo. Nzvimbo yeDawindewo ndo ndakakurira. Izvezvi ndikurarama ndiri kwabhora. Ndakasiya mhuri yangu ndikairamwa pamusana pechi paModesta Munhengu. Nasingazive kuti ndo zvandinosangana nazvo, asi nhasi ndakuziva. Ndakamutora ane mhuri yake, ane mwana wake 1, ini ndine 2. Tadanana naye, tikawirana, tikadanana,
atakura pamiri akazouya akatorwa nambuya wake kutendera kata maita basa vamutora zvisinei tichienda hangu kumatennis court kuHarare ndikazofonerwa nagogo wacho zvikandidzokai kuno ndikauya ndikadzika ndikaenda kunovaona ndobva wandipa mukadzi ndikaendogara naye akasununga mwana 3 December tikagara zvakanaka tagara ndawana basa ndakashanda 2 months ndasiya basa ndoita zvekudriva matractor. I've got class 5, I've got class 2, class 1 catering pandiri pano asi handisi kuzoti zvekufamba nekupi sandati nditaure mukadzi wandakatora uyu anotorwa navabereki vake pandakadzoka naye kubva kwamurehwa 2 months ago tagara akabva atorwa nenyama dzake nepamusana pekuti handina mari handisi kushanda vamutora ndaakushanda akazenga akundifonera ndikagara naye 6 months ndichisapota mwana asiri wangu sanzu rinodzonzwa negwenzi raro asi muridzi wegwenzuka anofanira kutendera kuti anofanira kubuda pachena saka ndakabvunza kuti ko gwenzu rakudzoka nhasi pamusana pei hambuya kuwanikwa ari mukati amai vaModesta muno mabhora ndikabvunza ndikatanga kutukwa ndikatukirwa amai vangu ndopandakapindura ndikatukirirawo ndisazobatwa ndine mhosva ndakadzorera zveshuwa kuti ndakati ndatukirwa vabereki vangu mai vangu nababa vangu vakafa vari kundichengeta ndiba mukuru mukoma baba wangu indobva kuMalawi asi handina chandinoziva ndiri mwana mudiki ndakumbirawo hangu kana ndine chitadzo ndiregererei asi ndinokumbira kuti vabudewo pachena kuti ngavasadaro hama dzake dzaModesta wacho kwaakaberekwa havana chavari kuziva kana pane hama dzaModesta dzikuziziva zoya kuti Modesta ari kushandiswa ndinorara naye usiku anomuka usiku tanga ari kurara neni ndichimumusa anomuka aine hasha amuka kudaro ndomubvunza anoramba otanga kunditira hasha handizoti ndoita sei ndinokumbira kuti ini mundibasirewo ini ndatopererwawo that's why ndakumbirawo kwamuri ndinonzi William Matiki handizivi kuti ndoita sei ava mbuya ava vanorapa vanhu vanoita sei vakandipa mushonga ndawana basa asi muzukuru akatanga kupenga kupopota akatora mushonga yoga akaurasa ndichirara mande chipiri basa richipera handizivi kuti zvikufamba sei mudzime yangu inini ndinoirota kana chindipa basa asi izvezvo handisi kuzoti zvikufamba sei izvezvo vakatora muzukuru wavo vakabvisa nhumbu pakutanga pandakabva kumutawatawa izvezvi ndabva kwaGandanga padhuze nepabhora vakabvisa nhumbu ndakasisa mwana mukaka aine 9 months pa9 months idzodzo mwana bvasiya mukaka ane gore nemwedzi ndozvanzi handina nhumbu ndobva ndati ndekupi kunobayiwa dhepo rinoita 3 months nehafu munhu asingableede ipapo ndobva ndakatanga kubvunza zvisirizo ndatanga kutukirirwa kose matuma mama muchitizoni ndindavatuma kuti vaende kuHarare atezvara vatizoni nini ndindavatuma atezvara inini vanditi nini ndindavatuma inini mama vanditi zoni mama ndatumwa nani natezvara atezvara vendi vandituma ndiende kuHarare kuti ndinotora chimari yavo kwandiri zvinonzi ndatumwa natezvara ambuya ndo vanotora mashoko iwayo handizivi kuti sei vachitendera inini mukwasha nemurume wavo kuti vabude pachena ngavafanira kubuda pachena muri weZimbabwe ndinokumbira mundibasirewo handina kureva kuti handibasire zvekuti mundibasire ndinokumbira vemutemo watinovhotera vacho ivavo ndovane mutemo ngavatibasirewo ndonzi William Matiki kana muchindida munondibata namba dzangu mukoma William tingati dambudziko renyu rakanyatso kumira handisi kunzwisisa muri kuti mataura nhau dzinenge 2 kana kuti 3 mataura nhau yekuti usiku mukamutsa mukadzi wenyu anokutukai anokutsamwirai imi mune makuda bonde handiti ichokwadi iyo bva aita hasha ndo dambudziko rekutanga rimwe ramataura imimi ndere kubvisa pamuviri nai right pakubvisa pamuviri kapa isusu tinoda kuti isusu kana chinge zvaoma mutemo uriko tinobvumira kune madoctors anoongorora depo manurses ariko vanotaura kuti depo munhu anobleeda munhu akatora 2 months asingableede
ini ndinoziva ndine mukadzi wandakaita naye vana 2 ari pamusama anondifinance mugodori ari pamusana ndakagara naye tikaita vana 2 tese tikazosiyana yeduka inarova dzedu idzodzo atsaruke paredhiyo andika ndikukumbira kuti anditsanangudzirawo chokwadi bhozi ini chokwadi ndinochiziva mukadzi anoita period kana achinge abata pamiri zvekuganhura ndoziziva chokwadi ini ndakagara nemukadzi kunyange varume anoziva ini ndinoziva nguva bhozi ndinoteerera pandinoudzana nasekuru nanagogo mukadzi anoita period zvekuganhura kana ita 3 days anoita 1 day period drop 3 days akwana kana sinoita 3 days haana pamiri akawanza anenge asina pamiri asi akaganhura mwedzi 1 wekutanga wabata pamiri anoganhura wechi2 hakuna period wechi3 hakuna period wechi4 anoita period once 1 day ndoziva inini ndakarangwa nasekuru nagogo ndinoziva chivanhu chemuzimbabwe ndochiziva inini bva muvhu ndinopinda pasi ndobuda kumusoro ndinodriva matractor ndodriva mota whoever ndinotambirapo ne class 5 chete necatering negarden boy chete ndio malessons andinawo nini mulife yangu saka ndiri kunyengera kanonyepera vanhu chokwadi ndakaenda kupolisi ndikanoti zoni uyu mukadzi uyu akabvisa nhumbu pakutanga zvikanzi no it's okay kwapa iri kubuda ati ari kwagogo wacho kune nyaya iri kubuda papolisi Juru police ndopandakaenda noripota zvikanzi no ngauye kuno ati haakwanisi kuuya anogona kuramba akatipe namba dzake ndobva ndatora namba dzake ndavapa akatanga kupindura zvaakapindura zvichiva polisi akapindura zvikanzi tinouya ikoko kana musingadi ndobva akapindurana zvawakapindurana polisi akazonditi tinoenda udzoke mangwana na8 tamuti na8 mangwana ndakaswera ndiripo ini kubva na8 kusvika na12 ndobva ndati no indofa nenzara kuda kwemunhu ane hunhu hwake munonzi mabhora mune hunhu husiriwo asi mukadzika hana kumuroora chokwadi hana kumuroora asi akamubvirira tisagirai kuno andika ndikaripawo zvandakaripa andika pawakamutora futi kechi2 chinhu ndamurova ndobva ndabvisa mari yangu $50 ndandikukombolena nezvayo kuti no mari yangu ndidzorere bhozi nhasi uno ukamutora mwana wenyu nekuti tatukana mumba vamatora mwana wenyu saka ndidzorere $50 yangu yese yandakashandira uyo sando negwenzi rayo bho mari yemwana wake andakamutora ndisikukombolena nezvayo but yese ndakaikalculate ikaita 380 yese but no it's okay yangu $50 bring back kana musingadi no it's okay zveshuwa ndakatora pamutemo ndikatyora mutemo ndakati ndokucheka ndikukumbirawo kuti mundiregerere muri Zimbabwe ndakati ndinokucheka zveshuwa ndakatotsamwa because neni handi kushandiswa ndinoona mafone calls mapensage ndiri kubasa inyowani zonzi usandifonere aenda kubasa anogona nguva anytime ndikauya kwagogo wacho ndikavaudza akatanga kupopotera gogo wacho vazondudza muromo kuti anzi gogo wacho ndowabamura ndowatsika ko why is it chamwa togadziswa nani ndakakutora kuna gogo mama chechondora kuti anzi ende kuna gogo nhasi uno kuti anzi handina basa nawo saka tikurevei tine life here tine kwati kuenda ye unodhakwa kudhakwa kwangu kwandinoita ini mhosva handimupe mari ese yandahura ndomupa ndinobasa mabasa akawanda ndinobata ini akawandisa stereki mulife yangu akawanda more and more ndaudza most 4 mapapers andinawo asi kutamana ndakatanga kushanda inini 99 up to now mane makore mangani nane 39 years tomoti 30 bozi ndatonile 40 tatisana nemosi 3 months ndikwanise 40 years andi iyanga ne 22 ndakamunzwisisa ndakamukumbira regerero ndikaombera chamwari ndinokuda akabvuma hana kumanikidza ini I don't force him no ndikumbira muri Zimbabwe mundiregerere handina kumufosa tikawirirana akanzi zvemhuri yawo ndozviziva zvese andika zvese kuna gogo wacho zvese I know gogo wacho naunorapa animanza nditoziva nditori nemushonga wawakabvisa nhumbu yekutanga kumba kwangu utori ndamboda kuutakura ndandine doubt kuti mukuya ngede ndauya nawo ndakuratidzai kuti uyo mushonga maitasi manyatso kuona utori pamusoro it's about 8 months ago now isezvika tane mosi 10 obvabvisa futi ndinofara ndokurayirwa mwana ndochengetesa mwana asiri wangu ndochengeta futi mwana wake chinhu ndewangu kuti asununguke mwana iyeyo ndibaba wangu ini kwa baba wangu chachakoka aende
vari murukesheni imomo. Asi pandakarwara akaenda baba akasvika pakubvunza kuti why mukadzi wako asingauyi, ndio munhu atinoda, iwe hatikude pano. Zvichiwa mwinini kwa baba wangu nika misa idi nyangu vanotaura kuti hatikude pano, toda mukadzi wako pano, iwe hatikude. Kana ndikasvika ndakatora madrugs handiri panapa vanotondidzinga kuti get out, I don't need you. Vanonambata checheza yoja havatondidi. Ndio vakatondizwe kuno kwabhora because ndandiri nherera. Baba wangu akafa 99 au ndibankuru up to now 2009 ndipo ndakazoona nadhidhi wangu ini. Saka ndinokumbira kuti nimi ndibatsira ndizive kuti ndoita sei. Handinoda rubatsiro rwemari, aiwa ndoda kuti vemhuri mimi veZimbabwe vakuru vacho noziti susu tinotonga. Kana iri ng'anga mupema mapapers ake mumudze zvekushandisa. Mwana wake akamitiswa ngavatambire mwana, usauraye, don't kill. Kana vachiuraya inini chavauraya ndini, kana musingagone kutonga ndini ndazvimira William Matiki. Ayani ndiri 1 ndakabereka ndiri 1 mukomana. Zveshuwa atakura pamiri akazouya akatorwa nambuya wake. Nditendere kata maita basa vamutora. Zvisinei tichienda hangu kumatennis court kuHarare. Ndikazofonerwa nagogo wacho zvakandidzokai kuno, ndikauya ndikadzika ndikaenda kunovaona. Ndobva ndipa mukadzi ndikaendogara naye. Akasunuka mwana 3 December. Tikagara zvakanaka. Tagara ndawana basa. Ndakashanda 2 months ndasiya basa. Ndoita zvekudriva matractor. I've got class 5. I've got class 2, class 1 catering. Pandiri pano. Asi handisi kuzoti zvekufamba nekupi, saka ndati nditaure. Mukadzi wandakatora uyu anotorwa navabereki vake. Pandakadzoka naye kubva kwaMurewa 2 months ago, tagara akabva atorwa nehama dzake nepamusana pekuti handina mari handisi kushanda. Vamutora ndaakushanda akazenga akundifonera ndikagara naye 6 months ndichisapota mwana asiri wangu. Sanzu rinodzonzwa negwenzi raro, asi muridzi wegwenzuka anofanira kutendera kuti anofanira kubuda pachena. Saka ndakabvunza kuti ko gwenzu rakudzoka nhasi pamusana pei. Ambuya kuwanikwa ari mukati amai vaModesta muno mabhora. Ndikabvunza ndikatanga kutukwa, ndikatukirwa amai vangu ndopandakapindura ndikatukirirawo. Ndisazobatwa ndine mhosva ndakadzorera zveshuwa kuti ndakati ndatukirwa vabereki vangu. Mai vangu nababa vangu vakafa, vari kundichengeta ndiba mukuru mukoma baba vangu indobva kuMalawi, asi handina chandinoziva, ndiri mwana mudiki. Ndakumbirawo hangu kana ndine chitadzo ndiregererei, asi ndinokumbira kuti vabudewo pachena kuti ngavasadaro. Hama dzake dzaModesta wacho kwaakaberekwa havana chavari kuziva. Kana pane hama dzaModesta dzikuziziva, ziva kuti Modesta ari kushandiswa. Ndinorara naye usiku, anomuka usiku tanga ari kurara neni, ndichimumusa anomuka aine hasha. Amuka kudaro ndomubvunza anoramba, otanga kunditira hasha. Handizoti ndoita sei. Ndinokumbira kuti nini mundibatsirewo, inini ndatopererwawo. That's why ndakumbirawo kwamuri. Ndinonzi William Matiki. Handizivi kuti ndoita sei. Ava mbuya ava vanorapa vanhu vanoita sei. Vakandipa mushonga ndawana basa, asi muzukuru akatanga kupenga kupopota akatora mushonga yoga akaurasa. Ndichirara Monday chipiri basa richipera. Handizivi kuti zvikufamba sei. Mudzimi yangu inini ndineirota kana chindipa basa, asi izvezvi handisi kuzoti zvikufamba sei. Izvezvi vakatora muzukuru wavo vakabvisa nhumbu pakutanga pandakabva kumutawatawa. Izvezvi ndabva kwaGandanga padhuze nepabhora vakabvisa nhumbu. Ndakasisa mwana mukaka aine 9 months. Pa9 months idzodzo mwana bvasiya mukaka ane gore nemwedzi. Zvanzi handina nhumbu. Ndabva ndati ndekupi kunobayiwa dhepo rinoita 3 months nehafu munhu asingableede. Ipapo ndipo ndakatanga kubvunza zvisirizo, ndatanga kutukirirwa. Kose matuma mama muchitizoni ndinda vatuma kuti vaende kuHarare. Atezvara vatizoni nini ndinda vatuma. Atezvara inini vanditi nini ndinda vatuma. Inini mama vanditizoni mama ndatumwa nani natezvara. Atezvara vendi vandituma ndiende kuHarare kuti ndinotora chimari yavo. Kwandiri zvinonzi ndatumwa natezvara. Ambuya
ndo vanotora mashoko iwayo. Handizivi kuti sei vachitendera inini mukwasha nemurume wavo kuti wabude pachena, ngavafanira kubuda pachena. Muri weZimbabwe ndinokumbira mundibatsirewo. Handina kureva kuti handibatsire zvekuti mundibatsire. Ndinokumbira vemutemo watinovhotera vacho ivavo ndovane mutemo ngavatibatsirewo. Ndonzi William Matiki. Kana muchindida munondibata namba dzangu. Mukoma William, tingati dambudziko renyu rakanyatso kumira handisi kunzwisisa. Muri kuti mataura nhau dzinenge 2 kana kuti 3. Mataura nhau yekuti usiku mukamutsa mukadzi wenyu anokutukai, anokutsamwirai, imi mune makuda bonde handiti? Ichokwadi. Iyo obva aita hasha. Ndo dambudziko rekutanga. Rimwe ramataura imimi ndere kubvisa pamuviri nai. Right, pakubvisa pamuviri kapa isusu tinoda kuti isusuka kana chinge zvaoma mutemo uriko tinobvumira. Kune madoctors anoongorora, depo manurses ariko vanotaura kuti depo munhu anobleeda. Munhu akatora 2 months asingableed. Ini ndinoziva ndine mukadzi wandakaita naye vana 2 ari pamusama. Anonzi Finance Mugodori. Ari pamusami. Ndakagara naye tikaita vana 2 tese. Tikazosiyana eduka inarwa dzedu idzodzo. Atsaruke paredio. Andika. Ndikukumbira kuti anditsanangudziro chokwadi bozi nichikwadi ndinochiziva. Mukadzi anoita period kana achinge abata pamiri zvekuganhura. Ndoziziva chokwadi ini ndakagara nemukadzi. Kunyange varume anoziva, ini ndinoziva nguva. Bozi ndinoteerera pandinoudzana nasekuru nanagogo. Mukadzi anoita period zvekuganhura. Kana ita 3 days anoita 1 day period drop 3 days dzakwana. Kana sanoita 3 days haana pamiri. Akawanza anenge asina pamiri. Asi akaganhura mwedzi 1 wekutanga wabata pamiri anoganhura. Wechi2 hakuna period. Wechi3 hakuna period. Wechi4 anoita period once 1 day. Ndoziva inini. Ndakarangwa nasekuru nagogo ndinoziva chivanhu chemuZimbabwe ndochiziva inini. Vamuvhu ndinopinda pasi ndobuda kumusoro. Ndinodriva matractor, ndinodriva mota, whoever ndinotambira apo. Ne class 5 chete, ne catering, ne garden boy chete ndio ma lessons andinawo inini mu life yangu. Saka ndiri kunyengera kunonyepera vanhu. Chokwadi ndakaenda kupolisi ndikanoti zvoni uyu mukadzi uyu akabvisa nhumbu pakutanga. Zvikanzi no, it's okay. Kwa apa iri kubuda ari kwagogo wacho. Kune nyaya iri kubuda papolisi Juru police. Ndopa ndakaenda no report. Zvikanzi no, ngauye kuno akwanisi kuuya. Anogona kuramba. Ngatipe namba dzake, ndobva ndatora namba dzake ndavapa. Akatanga kupindura zvaakapindura. Zvichiwa polisi akapindura zvikanzi tinouya ikoko kana musingadi. Ndobva apindurana zvawakapindurana. Polisi akazonditi tinoenda udzoke mangwana na 8. Tamuti na 8 mangwana. Ndakaswera ndiripo ini kubva na 8 kusvika na 12. Vandati no, indofa nenzara. Kuda kwemunhu ane hunhu hwake. Munonzi mabhora. Mune hunhu usiriwo. Asi mukadzika ana kumuroora chokwadi na kumuroora. Asi akamubvirira tsagirai kuno ndikaripawo zvandakaripa. Pawakamutora futi kechi2 chinhu ndamurova. Ndabvisa mari yangu $50. Ndandikukombola nezvakuti no, mari yangu ndidzorere because nhasi uno kamutora mwana wenyu nekuti tatukana mumba vamatora mwana wenyu. Saka ndidzorere $50 yangu. Yese ndakashandira uyo. Saka negwenzi rayo bo. Mari yemwana wake ndakamutora ndikukombola nezvayo. But yese ndakaikalculate yakata 380. Yes, but no, it's okay. Yangu $50 bring back. Kana musingadi no, it's okay. Zveshuwa ndakatora pamutemo. Ndikachora mutemo ndakati ndokucheka. Ndikukumbira kuti mundiregerere muri Zimbabwe. Ndakati ndinokucheka. Zveshuwa ndakatotsamwa because neni handikushandiswa. Ndinoona ma phone calls, ma message ndiri kubasa inyowani. Zvonzi usandifonere. Aenda kubasa. Anogona ngo anytime. Ndikauya kwa gogo wacho ndikavaudza. Akatanga kupopota gogo wacho. Vazondudza muromo kuti anzi gogo wacho ndowabamura. Ndowatsika. Ko why is it chama? Togadziswa nani ndakakutora kuna gogo. Mama checho ndiro tanzi ende kuna gogo. Nasuna kuti anzi andina basa nawo. Saka tukurevei. Tine life here. Tine kwati kuenda. Ye unodhakwa. Kudhakwa kwangu ndinoita ini mhosva. Andimpe mari. Mari yese ndahura ndompa. Ndinoita basa mabasa akawanda ndinobata ini. Akawandisa stereki mu life yangu. Akawanda. More and more. Ndaudza mostly 4 ma papers andinawo. Asi kutamana ndakatanga kushanda inini 99 up to now. Mane makore mangani? Nane 39 years.
tongoti 30 boys nato nearly 40 tatisana almost 3 months ukwanise 40 years andi iyanga ne 22 ndikamunzwisisa ndikamukumbira regerero ndikaombera chamwari ndinokuda akabvuma hana kumanikidza I don't force him no ndikumbira murezimba muriregerero andina kumforsa tikawirirana akanzi zvemhuri yawo ndozviziva zvese andi zvese kuna gogo wacho zvese I know gogo wacho unorapa andi manza nditoziva nditori nemushonga wawakabvisa nhumbu yekutanga kumba kwangu utori ndavoda kuutakura ndandine doubt mukuya ngede ndauya nawo ndakuratidzai kuti uyo mushonga maitasi manyatso kuona utori pamusoro it's about 8 months ago now isezvika tane almost 10 obvabvisa futi ndinofara ndokurayira mwana ndochengetesa mwana asiri wangu ndochengeta futi mwana wake jini ndo wangu kuti asununguke mwana iyeyo ndi baba wangu ini kwa baba wangu chachako aende vari murukesheni imomo asi pandakarwara akaenda baba wakasvika pakubvunza kuti why mukadzi wako asingauyi ndio munhu atinoda iwe atikude pano zvochiwa mwinini kwa baba wangu nika misa idi nyangu vanotaura kuti atikude pano toda mukadzi wako pano iwe atikude kana ndikasvika ndakatora madrugs handiri panapa vanotondidzinga kuti get out I don't need you vanonambata checheza yoja havatondidi ndio vakatondizwe kuno kwabhora because ndandiri nherera baba wangu akafa 99 awo ndibankuru up to now 2009 ndipo ndakazoona nadhidhi wangu ini saka ndinokumbira kuti nimi ndibatsira ndizive kuti ndoita sei handinoda rubatsiro rwemari aiwa ndoda kuti vemhuri mimi vezimbabwe vakuru vacho noziti susu tinotonga kana iri ng'anga mupema mapapers ake mumudze zvekushandisa mwana wake akamitiswa ngavatambire mwana usauraye don't kill kana vachiuraya inini chavauraya ndini kana musingagone kutonga ndini ndazvimira William Matiki ayani ndiri 1 ndakabereka ndiri 1 mukomana zveshuwa muri weZimbabwe ndokumbirwa ndovhotera ngagwa pane pandoda kunzwisa imimi muri 2 hamusati mane mwana mese ndizvo tine mwana tese mune mwana mese 1 asi wamuri kushora kuti asi wenyu mwana right mwana kuti ndisati asi wangu inharo kuti anoramba kunoradza vabereki vangu mwana wangu baba vangu iye bankuru wangu inini baba wangu akafa kudhara bankuru vangu inini ndovakamutakura kuenda kukoyo tikasvika vanonji vasiko kukoyo tikaenda kuchipfumbe bvabatsirwa ikoko turoji kubatsirwa ndikabati kuombera sokuchema padhoo yemunhu akarara akabatsirwa zvikanzi mwana iprimicha laya kunyepa ti laya iprimicha musanyeperwa this time hakuna unzi primicha anonzi anorarama musanyepa angatoni nhumbu yake asi ndakaitambira kuti ndikuda umwe wangu andika vatanga kumwa mushonga andika aongororwa is about 4 months antorwa ropa pandakazotanga kunwa mapirisi nini ndakazotanga kumwa mapirisi mwana ane 4 months kwa mwedzi yese akatakurwa mapirisi ei mapirisi HIV AIDS alright wamakanga manzi mune HIV iye ndakatanga ndane HIV indikaenda ndinotora mapirisi yake zvikanzi nanesi chamwari wakatora ropa rino vandakatsanangudza ndatotora ropa inini kuGlenview ndichishanda kumatennis court kwamdaratiki andika ndatora ropa iroro zvangu zvakarongeka saka nditore futi rimwe ropa futi without 3 months ndakutora wega tane 2 months andika kwasara mwedzi 1 izvezvika ndane kurwara ndoita sei ndanesi ndokupai mapirisi ekuprotecta ndaramba ndikati azviite because mwedzi yangu asina kukwana pandakazoenda kuchidodo ndiri drive wetractor inini ndakaita 2 months November December January pandakadzoka musi wa 17 January ndapandakakurwara vandaenda kukoyo zvikandanesi ndakakuudza kuti tora chimapirisi ekuprotect chena unoteswa watoone chirwere mwanangu izvezvi maika havasuda kuya mukadzi akabereka mwana anotenda kuti kumanikidza kufamba kunyange asingabvumirwe kufamba anofamba nemwana wake murume ari kusouth ari 1 ndozeni mukadzi wangu andotora nini zvake inini andifinance godori akazviita iron ari ega ko uya nokunikena pakudii mwana echi2 iye anga ari futi mwana echi2 andi ndovandaenda nikuikoyo
ndikanopuwa mapiritsi yake ndikatukwa nanesi ndikakumbira regerwa nanesi ndikapuwa mapiritsi yake ndikadzokera kumba angu inini ndikamaramba ndasingazoti aiwa nditokonzeresa ichonzi no mwana aifanira kuuya kuno apuwa mushonga ndikapuwa mushonga wemwana nini izvi handitoziva kuti mwanaeyo ari kunwa mapiritsi kana kuti hasi kunwa kubuda kwakaita kuti aende kwagogo achinobvisa mimba akangotakura hembe ndisipo nekuti ndasiya basa inini kana ndasiya basa ndinoenda kumarori handisarudze basa ndozvimirira ndega because ndakaberekwa nini baba wangu achifa kandoza kuti shanda usauraye munhu shandachi nesimba rako but handisi kuziva kuti ndoita sei ndikushanda masofa angu emumba chaiwo chaiwo andakaita nemukadzi wangu wekutanga ndakamatora nematv stand chichi ndakatengesa kuti mukadzi asununguka tiwane chekurarama nacho shamwari iye hapana chako chiripo ka tinozotanga start kana wasimba toshanda chi pamwe but tikangotadzirana chete kana kuti yewe kutukana ndikangomuti iwe antanga kuchema amai wacho togara padhuze nepadhuze wabva tanga kutaura chi marafu yawo chiwachitukirira handizoti chandovatadzira chi ndisina kunzwisisa mataura kuti kana makarara usiku anenge achita kunge akarara nemumwe munhu inini hangu handising'anga handisimuprofita ka semaonero andinoita inini handiunyeperai handiroye handimuke kana kutora tsoka yemunhu inini ndakapinda inonzi nyawo Malawi Zambia kana pane zvikuitika mumba zveusiku ndinomuka ndakamuka mukadzi wangu ininika achichema zvekutange akusangana neni chemerera pandamubata ka haana kundinzwa pandamubata paipai pamune makupedza paipai wati upedzei pandamubata ruoko ka chi panditsamwira pandamubvunza kuti iwe ukurarana niwe ukurarana naye panapo mazuva ese wewe aitoita action chaiyo mama achistika ruoko iri kuribata kairi ichiratidza kuti iri kubatirira munhu ari kudedera zvenguva yebonde handikunyepera waswei ndinozwa bonde chaizvo upi muto upi ndouziva handikunyepera sarenda mi ndeshuwa handikunyepera ndinoziva vandamubvunza panditsamwira pakanditsamwira ipapo ka patanga buda chi maproblems ini ndikabuda pamba there is no need yekuti mukadzi anoenda kumba kwamai vake nometa tanzi 100 meters unoswera ikoko mumba mukadzi akaroorwa anosvika maplate makuseni nemanheru hembe yemurume aitore 2 days yakanyikwa mubucket asi hambuya unofona kana kudetumira mwana ti huya naure tikugara padhuze nepadhuze huya undicherera mvura hongu vane problem yemakumba nditi problem yemakumba yanayoka vanodi kurapwa namai wavo vanorapa vanhu ndakamboenda kwe ndikagara kumadays akawandisa most 100 days vachichasi vachibatsira vanhu ko ivo vanodi kuenda zvemakwati ndinozviziva zvese kuti hanzi njani but ngavatori chokwadi vanoenda kumaprofita ambuya but sei gogo vasingaendi kumaprofita kwati nawo sei waziti nganisa nemuzukuru vachimutambira ivo ambuya vangu vachitambira mwana wavo amai vakabereka mwana wavo musikana amai vakabereka mwana wavo mukomana pakasiyana papa nekuti ndopfeka trouser mukadzi amupfeka sketi asi mukadzi amupfeka one trouser ina amupfeka sketi handizivi kuti mutemo wachona wakabva kupi wamanje mukumbiro wangu muri weZimbabwe izvi zvekuti mudzimai anonga achiita bonde akarara kudaro zvakaitika kakawanda here kuti makangozviwana kawanda tongoti 3 time pakutanga ndakangoti damboona kechi2 vandamubvunza varamba kechi3 vandamubvunza vandamutaura chokwadi but akangoramba kati haana kudayira asi akaratidza kutsamwa asi kufunga kwenyu angava ari kuita nani bonde kurudzi kwababa vake nekurudzi kwaamai ikoko bhozi inini anga ndiunyepa chokwadi pamuri weZimbabwe ndofira chokwadi ndakasara ndiri 1 mukomana anasisi wangu ndasara ne1 vamwese dai handizivo zvakaitwa kumhiri kwangu kuti ndiani akaburomba ini handirombe asi kwandirwadzisa hangu aiwa ndinoshanda newe kumutemo mapurisa kwatiza mapurisa aiwa tinokushanda newe sekuita kwandikuita kuno
sekutaura kwandikuita kuno kana chichana ichi nemutemo tichana ichi nemutemo. Asi mimi kana muchisangana naye pabonde zvinotofamba zvakanaka kana kuti zvinotoramba. Right. Kana chichana naye pabonde ane time yekuti sekuro yayo unenge ari kure anotondirevha apo inini anototaimira ndofunga chimudzimu ichi kachi chinouya chizwa kutoti uyu munhu tractor ka inouraya musana muri weZimbabwe nogona kundipupurira ipapo whoever anoziva kudrive wetractor indakandakadriva tractor inika 2001 zvenguva ndava nemabhora ka haiwa ndinongohaiwa pazuva ndorima 3 hectares netractor yakasimba 3 dish saka ndikaipamba kane ndakaneta pane ndakaneta paipekapo ndikatotaimira asi kana ndiri free ndiri fit maproblem nanakumba hobo kuti tiramwidzana kana makaneta nekukurirai anondikurira kana ndakaneta because ndaida kurara kuzorora shamwari time ndomboti rarei kana ndazomuka ndokumutsa patitomutsa pacho anenge ari mhena ndingatoti kudii anenge ato kuenda tanga ari kutori kuamerica matizo sorry machichi mudzimu chake chinenge chauya mudzimu here uyu kana kuti chikwambo iye anosvikirwa here ipapo kusvikirwa ayo asvikirwa kana ari soba izvozvi kana mukamuona mutaura naye ipapa atanga kutsanangudza maproblems angu ake anokudza chokwadi but problem ka yake cheche haanyatsi kuzoinzwisisa because ari kushandisa because sei tichidzo nemukadzi muchinzwana naye mumba anozomuka usiku uchimuona ari pabonde iwewe unenge wakarara ndozomuka mudzimu yangu ndinonimutsa nini ndinoradziva ndo mutupo wangu nini from Malawi asati amborova kana kubata mushonga kuraya munhu asati asi ndinorota because ndinameta nyawo Malawi Zambia 2 months chipinda gure nini saka handitye kana mukandituma kana kusvika kuHarare usiku kana nemusango ndosvika nditori musoja pano but chokwadi ndochinodiwa hatidi munhu anoda kushandisa vamwe mari yangu inini ndinenge chibhadhara varipa kana kubvisa ka dzasa muchizoona mwana chizodzokera kumusha tinotora futi kuuraya mombe dzese ndinaura ichi yaizvozvo saka pane dambudziko ndiko kwava vari kubatsira muzukuru wavo kubvisa pamiri vari kupindira futi munhau dzemumba vanobatsira vanhu vakawanda gogoiwa kutori nenyaya futi imwe nditotongonzwawo zvaiona sekuru wacho mwana wavo mukomana ka ndinomuziva ndichimuona ndasingazivi nekuti ndasanda ndakuda nemuzukuru wavo ndakazongunzwa iya history kuti anzi akafa akazobviswa maziso akabviswa nhengo anzi nechizvya nemuromo wakabviswa manzereni saka ndichiona picture yemukadzi wangu ka achinyang'anya kuhope ka ndinoita hasha kuti ndimurove ndikamurova anofira kuhope ndomire kana amuka haisi mhosva inenge isiri mhosva yake kapa kana makorova iye ndamune mhosva ndini mane mhosva ndini iye kuti arare achiitiswa bonde usiku imhosva yake here kana kuti zvikwambowo zvikwambowo but izvo zvikwambo izvozvo ka ndokumbira hama dzacho ka dzake iye baba vake chaichaimo dzesaka vakafa amai vakainaka varimo muno mabhora vana step father havana mwana vese nababa ivavo vanongoteererawo semunhu makanika havana basa nezvakawanda ndakavaudza vakanditi ko imimi mukwasha sei muchituma hambuya kuHarare ndikati baba inini twandikake chitu mukadaroka ndokurowa nesipani ndoshanda navo baba ivavo saka ndakuzwa kuti ndite zvara ndisati ndarora mwana wavo ndakatanga shanda navo kubva kudhara mwana wavo ndakazomutora ka unongozva zvemazuva ano zvokungodanana tokonongodanana ka semunhu unenge uri bhachura kamva kuti haini hangu haya mwana wendamuda ngotora mwana pamba vatongodanana 2 days 3 days mwana wakamuvharira ozobuda oenda ozondidzokera kwanga uri ndozvingoripo mazuva ano ndareva bhaziziva vandakutanga kuzivana naini zveshuwa ndinomuombera ndikatosvika ka izvezvi anototi masoro sei baba asi pandakasvika ndichiwatsanangudzira nyaya ka vakantaura kuti imimi ndimutori nemhosva munotumachi hambuya ndikati nini zvikanzi last time akavatuma ndikati munoziva paipai ndakatora line nini ndikanesana nemukadzi akaenda kwagogo patakazomutora mukadzi angane line futi ripi kana ndakatora nehambuya kuhambuya sei vachiti kana imimi vaida kuenda kuHarare vachiudza imimi kuti ndinda vatuma woudza inini kuti ndinda vatuma imimi ndima vatuma tezvara ndimatumachi mama mukwasha ndimatumachi hambuya
topesana papo tezvarabva nditi makawapa mari ndikati ini ndanokuabhira namba iyo taura mushe ndokurwa nespana uri mwana wangu iwe ndikati dedi handina bhira namba tasi ndambopa mama mari kake chitu ko pakatenga hembe wakabvisa mari andake ndikuzivai ndakangotukirirwa ndikatonzi mira ipapo unozivei izvo zvitaura chokwadika murume akamumitisa wachona kanhamba dzachina ndakamusendera mese ndikamuti kana uchida mukadzi wako tora koto ndishungurudze nditendeye kuti bamwana 2 years dzese dzika makata basa makatasi makandibatsirawo koto ndichite nekusere ndizozviramba kana ndichifa hangu muri Zimbabwe ndinofa asi chokwadi ndocho andikutaura kana pane achandirokorawo kana china achanditawo zvachaita haisi mhosva ndiri 1 asi mudzimu yangu notungamira namwe imi makamboenda here kuna gogo wacho kuna ambuya wenyu muchitaura nawo matambudziko amuri kusangana nawo right inini ambuya vakanditi munoenda kwagogo right ndaenda kwagogo gogo vaidayira right pabuda nyaya yedzikazi atezera vakanditi enda kuna gogo ndikasvika bva nditi kose vachidaro ndo zvakafanira paipa muchigara kupi kwagandanga mukava muchiripota kuti mukadzi akusendera mameseji mukadzi akapindura meseji usafone murume wangu takadzokerana anodzoka anytime achisiya chimapotatoes ouya kunokumba vanhu chioflode chimapotatoes anouya kunokumba ukaonekwa nemeseji unondiurayisa anorova haadi zvimangamanga anorwadzwa nemari yake meseji ndikaiona ndikaudza gogo apa gogo atanga kupenga iye muzukuru akataura kanzi gogo ndoita si ndokupindirai marafu gogo kubva wanyarara ndikavanyararidza ndikati gogo nyarara timboona ndobva azvisiya andika but azinge akundichita ndikabuda foni yangu inini ndasingafambe nayo chigara tese handifambe nefoni yangu ndosiya yake ndoyandotakura yake kana kuishandisa anokunditi ndisirei foni ndosiya mafoni yese ndoenda ko ndikaita breakdown nini netrack ndofonera whoever handina overover omwangu nemaoverover ini ndichiri munyowani handina overover ndoita sei anotanga kundipopotera yafa tractor uko kwandiri kumunda ndotofamba usi 300 meters netsoka ndichimhanyako kunoko ndopindurwa inini kunzi wadi kufona ndoti foni yangu isina moto takapopota kuti kana usina foni yako isina moto waiziti usingawechi kuno kuworkshop uchivhura muworkshop makiye workshop anenge ina guard uchiisa foni yako muno takapa mutemo kuti chi madriver asati anechi maovhawo ndakasvika pakusiya basa saka izvezvi mukadzi wenyu ari kuna gogo wacho paakafonera nepolisi kunzi uya kuno akaramba akatanga kupindura marafu polisi kuti tinouya ikoko patanga kupindura zvaakapindura ndandati no chef atopiwa chimushonga bvisa chinhumba auye ndada ndidzokere ikoko mangwana yacho ndakasangana nambo yabva watanga kutukira vabereki vangu ine vati namadaro aiwa isi mhosva maita basa kuti unditukira vabereki waiziti muchiti mwana wenyu akadzoka kumba muchimutambira ndivotanga kutaurawo zvavo zvavanotaura senhauro yevanhu vanoshandisa chi zvavanoshandisa asi akapinda minde kuti mama gogo anorapa vanhu andika nhasi mundu zvatanzi wewe uchafa usina chi minduro usina chauchawana ko imimi makumbo yenyaya anokurwadza munodi kurapwa imimi nagogo awo kona mukazi nhumbu yekabva kaichi 2 zveshuwa sanhasi unoka zvaita zvakanaka ndakuchitaura chokwadi kana pane proof kana polisi auya nomushowa mushonga wandina uriko kumba pamusoro pemba kubva atanga kubvisa nhumbu yekutanga vandanyara mushonga vandakanda chi pamusoro pemba kechitu kanaka vangoti nchingobva wangu kumarori anzi ndakuendamba kwedu ko makamboedza here kumubvunzawo kuti naye mudzimai zvakaipa here kuti tinge tichiita mumwe mwana right pari pamwana zvapo kandiunyeperai baba pamwana mwana wedu isusi 2 ainzi ipremature but angasiri premature tenda uchipfumbiwa ndakazova chokwadi ndega chekuti chii premature aite 2 days zvinhu zvachinja kamazuva ano premature anotorarama akatokura right saizvozvo chokwadi right mwana wedu isusu ane 9 months andika avo mai vari kungorutsa andika shamwari ndakakukumbira ndikati apa ndinanzi kunzwisisa ngatitoreki umwe zvecho akabvuma vazisisa mwana mukaka ane 9 months izvezvika mwana ane chigore nemwedzi zvakunzi handisina pamwiri zvikanzi depo rinoita 3 months munhu asingaitesi asingagezi ndobva ndazviramba ndikati inini ndoziva ndikagara nemukadzi nini asi acho munoziva kuti kushanda kwedhepo kunosiyana zvichienda nemiri wemunhu
kune mumwe munhu rinogona kumuendesa kuperiod, kune mumwe rinogona kusamuendesa kuperiod. Zvakatosiyana. Zvinoitika zvakaitika kumukadzi wenyu wekutanga neuyu zvinogona kusiyana nekuti vanhu vakasiyana. Right. Pachivanhu chaipo chemuno muZimbabwe kana chivanhu chepasi rino, mukadzi kana waita pamwiri unorutsa mazamu anochinja kubva kubrown achienda kunonzi black tend kuenda kutend. Andika munozvinonzi tend ukaidaiso tend inoita kunge tend sokuti kunge chikweshe raincoat ndi munhu akanenge akazvitakura. Ndo zvandakaona inini muself inini. Andi tinonyoresa zvakanaka kuenda kukoya danda kuchipfumi nano it's okay. Akatobvuma kutononyoresa. Right. Andi kuchipfumbichi mangwana mari iyi oyi zvikanzi tononyorese mari unotenga pregnant test kubva ipapo anobvira ndarara naye achiramba kurara neni achitiza chingoti mudumbu mangu ngorara usiku abuda almost 4-5 times. Vana mutanda kati kutoilet kujamba yepanapa toilet ka uchienda kwamama wako make sure mangwana muchazozvimirira. Sandada kuti vazvimirire vanyatsotaura chokwadi kuma doctors we go vanoongorora. Asi kuda kuti anzi kuda mukadzi aiwa I just want to see. Ane mhosva adi kufanira kubuda pachena apa. Muri Zimbabwe kana whoever wachana nomirira zvekumira uye ese health chichi ndikuvakumbira kuti vanofanira kuva vachiteerera zvamutaura. Nekuti ndiri kuona sekuti imimi baba nemudzimai wenyu mune kakusabudirana pachena kamuri kuita. Sezvo mataura of your HIV status, mamwe madzimai anototya kuzvara achiti pamwe ndirobva ndafa. Vamwe havatodi kuzvara, vamwe havanzwisise nhau yekuti mapiritsi anovabatsira sei. Saka kuda ndo pane dambudziko iroro kuti akabata pamwiri anototi ndinozofa obva apa bvisa. Right. Icho chokwadi baba. Rekedza nyatsokupindurai. Isu tinoshanda sevarume anditi. Tiri mapilotas anditi. Saka munhu kuita pilota munzvimbo unozova vanhu vakawandisa stereki. Right. Pane munhu wekuti ndinenge ndichiziva kuti uyu munhu status yake kamira so, uyu munhu status yake kamira so. Ndodana nemunhu anditi mukadzi. Ndadanana naye anenge asingandizive kuti ndodana nemunhu wakambodanana naye. Chokwadi chabuda akutaura kuti ndine pamwiri ndichimuona wakamira vese uyu munhu status yake anomira zvakanaka. Ndobva ndasuduruka ndobva ndaenda kwandikuenda. Uyu munhu obva noti umwe wangu akutowanza vakadzi obva atiza futi odzoka kwandiri kuti chamari pamiri pako ini ndinotambira semunhu ada kubatsirwa muupenyu semunhu ari nherera. Right. Torarama kudaro munhu wewe uzosenda message anzi iwewe zva kuti munhu wakatora mwana iyeyo ndewangu. Apo mwana ndindakatasi ndakamusunungusa mwana achinzi ndewangu ndichitobatira madates kukalenda. Baba wangu inini ndinoti mndara mukadzi arwadzwa kumba vakaramba. Mama cheche wakatanga ndirova ndikabva ndati mama mungarove murume mukuru unowu ndine vana 2 vakanzi iwewe sei uchinyepa. Mama nakunyepera ndo zviripo iprimicha chinosvika uchipfumbika hambo yawanga waripo. Ndo vakapinda mumba ndakasara ndina baba wangu kunze mama vangu inini vakasara kuno kwabhora tikaenda pachipfumbapo takazongodezvo chinzi uya mune chimwana ndini nyakutomhanya kunomutsa manesi kuseri ndikukumbira kuchema nekuchema munhu achidedzera chema teti welikani ndikamhanya ndika asi nhasi unoda kubudirwa chokwadi kanzi asi mwana wako asi mwana wangu pakuita sei andikopai pawakanditeera wokukuteera ndasikazoti wanditi ndisekuru sandakakuteera ngati tione chisekuru ko nhasi unowa kuti zvoni ndo murume wangu zvinozobuda kana ndimiwo ndatadza kadikidi izvo ndiripa. Saka ari kuti mwana wamakaita mese haasi wenyu. Akandipindira kudaro but kuna gogo achindotaura ndiwangu. Komadi kuenda kuma-DNA test. Kuma-DNA test Anorarwa. Nekuti anobva aziva kuti munozoziva chokwadi. Handizive kuti mungandibatsirawo sei. Kudaro kuti haasi wenyu. Handida kuti munhu ngaasungwe, handida kuti munhu ngaitwe sei aya chokwadi ngachibude. Asi ndokumbira kuti vabereki vemwana kana vane zvavanoshandisa kana vane zvavari kuda pamwana wavo ngavasiye mwana wavo because mwana wavo haasi mwana wavo, harisi rudzi rwavo, imwana wavo. Rudzi rwacho hapana kana 1 ari kuziva kuti ndakabvisa mari kana ndakabvisa tsvakirai kunoka mukadzi wangu makandipa matambira mari yangu handimadya
akadzoka munoti dzokera kupi gogo but why is it mchikotambira all right wazorowa nhasi enda kaupolisi no report ndiripe chi hurumende ndoripa vabereki vako ndoyo hurumende yacho uchinditukira vabereki vangu chikusiya nhasi wabva wawedzera kutuka inini utuka vabereki vangu ndokurova wabva waenda kumabereki vako zvondiripa ndikaripa tongogara mose 2 months utadza futi kadikidiki anzi ripa saka ndoita sei asi mukadzi wenyu muchiri kumuda munomuda zvekuti kana zvikagadziriswa izvi mune shungu dzokuti mugare naye muvake pamwe chete kana ndichidzokerana naye ka make sure kuti ndakutodzokera kune vabereki vake kuna baba vake baba vake vakafa kuna baba vacho vamunini vacho variko ndichatovafonera futi nhasi ndovaudza chokwadi ndovati tarisai paredhiyo ndichatora madetails enyama ndovasendera ndovatarise paredhiyo munonzwawo time kuti vazive kuti paredhiyo pakati vanyatsokunzwisisa kuti zveshuwa ndikutoreva chokwadi bcause mwana wamukoma wavo ari kushandiswa tingazotaura hedu pabana apa kapa aiwa tinonyarara inyaura kuti tine chidamu munonzi mabhora manzo asi munhu wada imba yako itai zveimba yako murume asiya basi inadinyepera zveshuwa namwari ndoona siya basi nine most week 2 weeks ndowana futi rimwe handitenge zvekutanzi oyi mari kana kutsvaga mushonga ndakangosvika ndakadaro baba wangu aidrive sekuru wangu aidrive babanini wangu aidrive gogo wangu aidrive handina chandinotya ndinotoriwana ende malicense handindo yekutenga ndakatopuhwawo nevarungu vaishandwa nasekuru wangu nababa wangu ndikaendeswa kuchikoro mabhura munokuziva mabhura pandakaenda ikoko 2002 ndikazoendeswa kumaheavy industry seri kumesifikason munokuziva ikokuyo ndokwandakazoenda ikoko ndichidrive nini motorbike tractor kadikidiki so tinosvika kumaheavy industry anonzi Spencer Jones anogara musentosa nemurungu anga ari nepraza yekuDawinde Sodbury School kana mukaziva anonzi Spencer Banda iye anogona kufonerai kana ane namba dzenyu kuti ndetsano wangu sekuru vangu ndivagadzira chi pachikoro papa panonzi paSodbury School Spencer Banda anondonziva nguva ndakatomboita catering ipapo ndopa ndakapiwa mapapers ita catering hana kana problem nawo asi maproblem ndiwayo chete handicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi ndofunga marinzwa dambudziko remwanakomana ari kuti aiwa kandibatsirei zvikaramba kudaro aiwa ndopesa ndakuuraya vanhini kungayekela ukuba njalo lingayekela ukumncedisa muli yeZimbabwe ujaha uthi yena uyagcina isithethe umthetho wawufaka ezandleni zakhe wahamba wayazibulalela yena ugogo lo mntwana abayiba abancedisanayo ukuthi bekhiphe izisu yena ufuna umntwana ufuna ukubamba umntwana ngoba lo waqala uthi kule nsolo zokuthi umntwana wangikhona kungabe kungowakhe kumbe engasowakhe zvinonetsa kande zvekuti mukurarama kamandlovu dzimwe nguva unoroora mwana womusoja woda kuita dzungu wobva waita dzungu munopedzerana nababa munopedzerana dzimwe nguva unoroora mwana weng'anga munopedzerana zvekare pamushonga ipapo saka pakuroorana apa kandisaka zvichinzi tangai azichirorana ndizvo rorana unorora mwana waofisa incharge panenge pakaipa ikoke valalele makaya nxa sithathana ke qala udingisise lawo ukuthi umuntu wakho uvela ngaphi kuhamba njani njengakathesi liyabona ujaha uthethe umntwana wenyanga imithi lokhu inikezwa layo uthi imithi sebeke bamnikeza kwesinye isikhathi esithi uyadinga umsebenzi wasebenza 2 days umsebenzi waphela kunzima but Mandlovu nyaya kanyanya kuoma apa ka ndiye kuti tese tiri pambhedha umwe chete ini ndomuka hangu ndora zvakaoma apa pamwe dzimwe nguva imime manyimwa ndati ini ndakaneta shumba musandigume shumba zviri kureva kuti kuri kugutirwa ka ndikoku nhau inozoti saka ndorova here hakusi kuda kwake hapana aripo atiri kuona apa hapana atiri kuona saka ndorova but she's enjoying aipapo panonetsa shumba kunzima ukuthi umbambo umchayi unkosikazi akukhanyi phela ukuthi ulele lobani singathi sihule singathi ikuchita ukhanyele lawe akula muntu kodwa khanya uqwaqwadela umoya matsananguriro azo manje anze aningachitwa ngakatobata munhu zvikutoendeka panguva iyoyo handicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe muzuva ranhasi aiwaka ndakaiti muramba tiri muno mabhora
tichimboona kuti bhora inei maninike ilo uhlelo esiliphathelelana namhlanje balale emakhaya njengansuku zonke siyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba Tadiwa Nashe Kutama. Ngatisangane imwe nezvimwe zvirongwa. Lisale. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana